Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo masecrets nemaconfessions. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. I know kuti tose tinoda mari uye zvikari tinenge tiine urongwa hwatinenge tiinahwo tichitoda mari zvekutodaro, but ininiwo ndakanyengerwa paFacebook ndokubva ndachizojoina rimwe group rekuTelegram. Group iri rainge riina admin ainge ari wekuNigeria. Mainge makazara maNigerians akati wandei vakomana kuNigeria kunoitwa yose yose. Saka maNigerians awa vainge vachida kutengesa maparts emiviri yavo zvakaita semakidney. Saka ndakangopinda mugroup imomo because I was very interested. Nerimwe zuva ndakati ndanetsana nemudzimai akati uri murombo, mari yako haikwani kana kutenga kana chinhu. Ndikabva ndatanga kufunga nzira dzekuti ndinge ndichiita nadzo mari. Handina kunge ndakaziva kuti kuIndia unokwanisa kutoendeswa kutotengerwa flight ticket but vozongokudhampa wavako kuIndia. Ndakaendako ndichida kunotengesa makidneys angu. Mushure mekunge ndaita research online ndakamboedza kuti ndige ndichitengesa makidney muSouth Africa, but ndakaona kuti zvainge zvisingatendedzwe kunyangwe hako kuine vanhu vanenge vatori willing kuti unge uchivatengesera makidneys ako. Ndakabva ndachizonzwa kuti kuIndia ndokuri nyore nekuti unokwanisa kutoendako kuIndia wotobvako wakatobata mari yako. Ndakanzi ndainge ndichazopiwa $20,000. Ndakagaramo mugroup muTelegram kuda about 6 months ndichingoverenga ndichiona kuti zvichokwadi vanhu vainge vachitoenda vachibva kuLagos kuNigeria vakananga kuMumbai vachitonotengesa makidneys avo. Mukoma iniwo ndakazoita sarudzo yekuti ndinge ndichizoendako. Ndinotya kana kutaura kuti zvinhu izvi zvakaitika rini nekuti zvinotosungisa kutovharirwa kugara mujeri kuti unge uchinzi wakatengesa kidney rako. Mukoma ndakati ndaona advert iyo yainge yakandwa mugroup reTelegram vachiti vainge vachida varume 10 avo vainge vachazoenda kuIndia. Ndikati ndo mukana uyu wandanga ndakamirira pose pandainge ndakagara mugrupu. Ndainge ndakangomirira kuti ndinge ndichizowana mukana pazvainge zvichazonzi vari kuSouthern Africa munokwanisa kubata nhenge. Ndakabva ndataura nemuNigerian mumwe ainge arimo mugroup ndikanosangana naye kunonzi kuHillbrow uko kuSouth Africa. Akati kwandiri, you can change your life today if you donate that kidney. Ndakapihwa mapepa ekusaina zvichokwadi zvose zvaita sekunge zvainge zviri in order. Mapepa andakasaina ainge atori nemacompany letterheads and everything, and painge pakatonyorwa kuti ndainge ndichazopiwa $20,000 all expenses paid to India. Chandaifanira kuti ndige ndichingoita kungogadzirisa chete passport yangu nekuti passport yangu ndainge ndaka overstay. Saka ndakazotanga ndagadzirisa passport. Mushure mekunge ndagadzirisa passport kwava kubva ndachizomirira nguva yekuti ndinge ndichizoenda kuMumbai. Ndakasvika muIndia ndikabva ndasangana nevamwe varume tainge tiri 16 nevamwe vainge vabva kune dzimwe nyika kusanganisira nana Brazil, varungu chaivo vainge vatoyawo kuzotengesa makidneys avo. Takabva tachizoendeswa kune imwe compound uko ndokwatakanosangana nevarume vainge vaine zviso zvainge zvisina kana tsitsi. Vakanditora vakaenda neni kune imwe private clinic iyo yainge yakavanzika. Umwe neumwe ainge ongotorwa nevanhu vake avo vaizogara newe. Mukomana chi ndakagara muchipatara ndichibayiwa mainjections akasiyana siyana. Vainge vaine matest avo avainge vachiita pandiri, matest vachida kuziva kuti ndainge ndisina here utachiwana. Vakatora mablood test vakandipa mapepa
ekusaina, but mapepa awa andakasaina ainge akasiyana neawo andakasaina pandainge ndichiri kuSouth Africa, because pandainge ndichiri kuSouth Africa ndakasaina mapepa zvainge zvakanyorwa nechirungu, but ndakazoti ndava kuIndia ndokubva ndachizosainiswa mapepa awo ainge akanyorwa nechihindi. Ndainge ndisina kana chandainge ndichimbonzwisisa. Musi wesurgery ndakatya mukoma, because by then ndainge ndava kutoziva kuti apa ndainge ndava kutoda kutorohwa 10 noti. Ndakakumbira mari yangu 20,000 kana kuti deposit vasati vandicheka. Agent wacho ainge ari mukadzi muIndian, aiva aine racism apa, ari munhu ainge aine hutsinye. Akaseka akati, do not worry, the money is already in an escrow account, you will get it as soon as you wake up. Mukoma ndakazoendeswa kusurgery. Pandakamuka after many hours ndainge ndiine marwadzo andainge ndisati ndakambonzwa muupenyu hwangu hwose. Ndakabata parutivi rwangu ndikanzwa mabandages, ndainge ndakaita kupomberwa, and kidney rainge ratoenda, ndainge ndatorerwa kidney. Saka handizivi munhu uyo wandakadonetera kidney, iye handizivi kana achindiziva. Mushure memazuva mashomanana ndainge ndisingagoni kana kufamba kana kuita sei, ndakazotorwa neumwe agent. Ndaingochinjaniswa kuti ndadhila neuyu, ndadhila neuyu, ndadhila neuyu, ndadhila neuyu. Ndainge ndisingachazivi kuti wekunanga zvino ndichananga ani kana kuri kunzi zvinhu zvikadhakwa. Vakabva vandipa envelope vakanditi yenge iri mari yekudya. Ndakabviswa kucompound kwandainge ndiri ndokubva ndachizoendeswa kune imwe compound. Ndakapiwa envelope. Muenvelope umu mainge mungori $500 chete. Ndakashamisika ndikati, ko imwe 19,500 iripi? Vakanditarisa, umwe wacho akatondidzipa nehasha ainge akasimba wacho, akati, my friend, the surgery had complications, saka hospital has taken the rest of the money nekuda kwema extra cost, ende kana ukataura nemapurisa unobva wachizosungwa. Ende kuIndia havaiti zvekutamba. Ukaendako kuIndia uchiti uri kuenda kunotengesa maorgans ako, ukasungwa unourira mujeri, ende jeri rekuIndia ndakangonzwa zvichingonzi rinorwadza. Ndakazoendeswa kune imwe compound ndikagarako, ndikasangana nevamwe vainge vari parecovery. Zvangu zvakandishamisa, because kwainge kuine mamwe maMexican matatu, vose vainge vachitofara mukoma, vachipembera zvisingaite nekuti mari dzavo dzainge dzakatosvika kuMexico through the escrow account. Hama dzavo dzikatonotora mari. Ini ndini ndega ndainge ndakangobata chipepa chainge chiine $500. Handina kuda kushare navo nyaya yangu. Takazotorwa ndokubva tachizoendeswa kuairport. Umwe noumwe akanokwira mundege yake. Mexican vaya vakadzokera kunyika kwavo. Iniwo ndokubva ndachizodzoka kuZim. Ndakadzoka kuZim ndingori neka 500 ikako. Ndakazopedza mwedzi ndaipota ndichitsemuka apo pane ronda. Nanhasi uno kunoti kana kukatonhora zvisingaiti nkomanashi ndinonzwa kurwadziwa. Dzimwe nguva zvandinoita ndinotenga mapiritsi epain, ndoita ekukuya kuya. Kana ndamakuya kuya kudaro ndoita ekukwizira pasaidi pangu apa, ipapo apo painge pambori neronda. Handizivi kuti sei, asi kana ndikaita saizvozvo ndinonzwa marwadzo aya achinyarara. Ndakasara ndisina kidney mushure mekunge ndaenda kunotengesa makidneys angu kuIndia. Ndinozviziva hangu kuti anogona aripo umwe munhu anga aine tarisiro yekuti anoda kuzonotengesawo makidneys ake kuIndia. Vakomana nevasikana kuIndia hakuendwi. Nanhasi uno mukoma ndiri munhu anongoraramawo zvake, but ndinorarama ndiri mune mamwe marwadzo anodzimba zvisingaiti. Apa mari handina. Pari zvino ndiri kungoraramawo nechivhenda. Kondikagoita sei? You know, life is very difficult mukoma nashi. Ndiri kutongoraramawo nechivhenda. Handichagoni kuti ndinge nichiita basa rinorema. Kana ndikada kusimudza zvinhu zvinorema ndinonzwa sekunge paya pavakandivhiya napo
panoita sekunge pari kutsemuka, asi kana ndikatarisa handioni ropa richibuda, asi mukati ndinonzwa sekunge ndinenge ndichita kubvarurwa nyama dzangu. Saka ndinongozvigarirawo zvangu kuonda, ndaonda mukoma, because chikafu chacho handichagoni kudya masolid foods nguva dzose, ndinowanzokudya malight foods most of the times. Ndiyo secret yangu yandiunza pano mukoma. Kana mukazoposta muzondizivisa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yai, pakaipa kuita zvevinde zvekuenda kuIndia kuti munhu ange achienda kunotengesa mabody parts ake. Yai, zvakaoma. Rikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavigo chitupa changu. Inini wonda inge ndimbori malaicha, ndiri murume ndine makore 55 years ekuberekwa, ndiri kugara kuno kukubulawayo. Apa mukadzi wandigere naye ari kuda kutondidzinga iye nevana vake. Ndichiti nevana vake, nemudzimai uyu takaita vana vedu vaviri, but dambudziko riripo nderekuti handina kumbogara ndakafarirwa nehama dzake. Iye aindida nekuti ndainge ndiine mari, but pari zvino mari hapachina, mari yakapera. Nekuda kwekuti handisisina mari, hatisisiri kuwirirana, ari kutidzokera kwenyu kumasvingo. Zvino ndiri kushupana naye, ndiri kuti shamwari, kana ukanditi chidzokera kwenyu kumasvingo, hauoni here kuti unenge wandiomesera? Mukomana shi zvakaitika ndezvekudai, so ndaizvishandira zvakanaka ini kuJoburg naye mudzimai wangu uyu, ndekubva ndachizotanga kuita zvehumalaicha. Varume, regedzai, kana mava nemari musatanga kuita zvechihure. Ndiri munhu ari kutambudzika zvisingaiti, but kana ndikatarisa kumashure uko ndainge nditombori mbinga. Ndaifambawo nemotikari dzinodhura. Ndakasvika pakutenga Range Rover yangu model 2010. Yainge iri motikari yandaidada nayo, ende vanhu vaiti unogona kuimaintaina here motikari yakadai, but nekuda kwekuti ndainge ndiri munhu ainge aine mari, ndaiti zvidiki izvo small, but iko zvino kana bhara chairo handina. Saka ndakanoitawo mistake yekuti mudzimai wangu wekuno kubulawayo ndakabva ndachizomutengera imba. Imba iyi ndakaitenga ndichiti imba yedu tose, but ndakabva ndachizonyoresa iye ndiye muridzi wemba. Saka hazvina kumira zvakanaka mukoma, ende ndiri kutodawo rubetsero kubva kune vedare renyu. Kana kuine vanhu vari kumasvingo vanodawo kuchengeterwa musha, ndiripo. Handigoni hangu kuita mabasa mamwe anorema, but zvakaita sekufudza mombe nekuita mamwe mabasa anenge ari light pamusha, ndiripo, ndinokwanisa basa iroro, ndinorigona. Please mukoma, ndisvitsirei nyaya yangu kune vedare renyu. Zvakaitika nemudzimai wangu wekuno kubulawayo, takasangana muJoburg. Ndainge ndichishanda ndiri foromani pane imwe kambani taita zveconstruction. Iye ainge achishanda samaid mune imwe nzvimbo munogara vanhu vane zvinhu zvavo. Saka tainge tiine imba iyo yatainge tichirenovata. Saka pamba patainge tichivaka ipapo pakatanga kunetsa mvura, ndokubva muridzi wemba achizotaura nevavakidzani vake vakamubvumidza kuti tinge tichizopota tichizotora mvura. Saka taiti makuseni tinoenda tobva tanokonekta hosepipe yedu neapo patinenge tichida kuti tinge tichizopota tichizomboshandisa mvura. Saka ndainge ndakapihwa task nemurungu yekuti sezvo ndainge ndirini ini foromani, ndini ndaifanira kuti ndige ndichizotungamirira pamberi. Ndikaita saizvozvo ndaienda ndichinotora mvura iya. Ndakabva ndachizotanga kutaura nemudzimai wangu. Ndakamufarira because ainge ari munhu ainge ari very humble. Kumusha kumasvingo ndainge ndakasiya mudzimai nevana zvekare. Tainge tiine machallenges edu atainge tiinawo. Ndingangoti mudzimai wangu aiva nedambudziko rekuti
aiva munhu ainge asiri romantic zvachose. Saka sezvo ainge asiri romantic mudzimai wangu, ndaigara ndichingonetsana naye. Ndiri munhu anofarira kugara achingofara, but wangu mudzimai wekumasvingo munhu ainge akajaira upenyu huya hwechigandanzara hwekuti vanhu munongogara muchingomhanyisana kana muri murudo. Saka ndozvandainge ndakamuvengera izvozvo. Saka ndakabva ndachizoti ina handichadi mushona, ndava kuda hangu mundevele ari very romantic. Ndokubva tatanga kugara tose. Ndakabva ndachizopa mudzimai wangu wekutanga gupuro, akati uchanditsvaka ende uchazvidemba one day. Ndikati never. Zvinhu zvangu zvainge zvakarongeka. Ndakasvika pakuroora mudzimai wangu wekuno kukubulawayo, andakamubvisira mari, but hama dzake ndakaona kuti dzainge dziine kakunyunyuta kuti mwana wavo ainge aroorwa nemushona, vainge vasingadi. Asi sezvisinei, sezvo ndainge ndiri munhu ainge aine zvimari, vakangoita sekunge vazvigamuchira. Saka ndakabva ndachizoti kune mudzimai wangu, ndinoda kuti tinge tichizotsvaga business rekuita. Akanditi munoda kuita business rakaita sei? Ndikabva ndati madam, business randinoona sekunge randinogona kukwanisa inini rinenge riri business kuti ndinge ndichizoita zvekutakura zvinhu zvevanhu zvehumalaicha. Akati it's okay. Saka totsvaka motikari yakadii. Takatanga neKB, ndikaona kuti Isuzu yaikundwa pawa neToyota. Ndokubva tachizotenga double cab yedu Toyota Hilux. Azvinhu zvakafaya zvekuti mudzimai ainge oti kana ndiri parodhi iye achishanda zvake achigara kustay in. Kusvika tatenga motikari yenumber 2, ndakasvika pakuvaka imba muCowdry Park. Ndainge ndatova nevana nemudzimai wangu uyu. Saka ndainge ndichiita mari yakawandisa. Ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu akaita zvekundimanikidza kuti ndinge ndichirara naye. Ainge ari mukadzi ainge aine body structure yaiyevedza. Aiti achifamba so waiona kuti ya apa paita mutumba wemai. Saka pane pamwe apo paakandiudza kuti ainge achida kuti ange achizofamba neni paainge achazoenda kumusha. Ndakamuudza kuti space, I'm not sure about space, but akabva ati tsvakai space mani. Sezvisinei, mukomana wangu wandaifamba naye akabva atanga kurwara, ndokubva asara muJoburg. Ndakabva ndachizofonera mukadzi uya werunako ndikati ini ndava kusimuka. Akati mune space here? Ndikati ndiri ndega. Akati saka bo totofamba tose, ndichakudirirai dhiziri. Ndikati Mwari makanaka. Mukomana chitakafamba tose zvakanaka kubva muJoburg ndikazonomusiya kwavo kurutenga. Asi pakati apa pane zvakawanda zvakaitika tikarara tose. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti mukadzi uyu ainge aine mweya yemanjuzu, ainge achiita zvemanjuzu. Kunyange panguva iyoyo ndakamufarira, handina kunge ndakaziva kuti ndozva ainge achiita. Iniwo ndainge ndiri munhu ainge achiita zvekunamata. Akatanga kundidzidzisa kuita zvemidzimu, ndainge ndichingotevedzera pane zvose. Kana mubusiness rangu ainge opota achindipa bute, achinditi munonyika mumvura bute iri, kana musimuka, kana mava kupinda mubhodha mobva mamwaya bute mumataya kuitira kuti munge muchizongodarika pabhodha nekukasika. Saka zvakazotanga kuitika mukoma ndezvekuti after ndarambana naye mukadzi uyu, ndo pandakaona kuti upenyu hwangu hwava kudhakwa, ende ndainge ndisinganyatsobata macustomers zvakawanda. Chakandirwadza ndechekuti by then ndainge ndatotengawo Iveco yangu. Ndainge ndava kutoita zvekutakura vanhu ndichinovayambutsa nekurwizi kunodai. Ndokubva ndachizotanga kudonha. Ndakadonha mukomanashi zvekuti ndakasara ndisina kana chinhu. Mudzimai akandiblema zvisingaite because akazozviziva kuti ndainge ndava negirlfriend, akatombondiramba. Apa kumusha kumasvingo ndaikwanisa kurova 2 years 3 years ndisingazivi kunonzi kusvika kumusha, zvekuti pari nhasi ndinotonzwa ndichitonyara kuti ndige ndichidzokera kumusha kumasvingo nekuti ndinotangira papi nhai mukomanashi. Kana munda wandakapihwa nababa vangu ndikaufuratira,
munda iwoyo kana kuri kunzi mudzimai wangu haana kuzoitawo serious pauri, I'm sure kuti unogona kunge wakatotengesewa kana kuti vaning'ina vangu vakazotopawo vana vavo, because ini handina kuzombodzokera zvekare kumusha. Ndinoda kudzokera kumasvingo, asi pekutangira handina. Ndiri kurwara, ndine diabetes, ndine dambudziko rekuti dzimwe nguva makumbo angu anokwanisa kana kungopera simba ndichinzwa sekunge ndinenge ndichibayiwa netsono muzasi metsoka dzangu, because ndine diabetes. Ndakanzi ndinokwanisa kuzotogurwa kana gumbo rangu rekuleft. Mukoma, ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinokwanisa kana kungoyeredza misodzi ndakagara. Vanguwo vana vandakaita nemukadzi uyu havandidi, vanokwanisa kuti lishona vachibvira ini baba vavo, zvinova zviri zvinhu zvinondibata kuti ndini ndakavazvara vana ava, asi vanonditi ndiri mushona. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakamboedza kutaura negirlfriend kuti naiwe kubva zvatakarambana zvinhu zvangu zvakazongoramba zvichienda down, zvichingodzika. Kasi wakandigadzira here? Hanzi akati wandipuma uroyi, ndinoda kukusungisa. Hanzi aigara murutenga mukadzi uyu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo basa kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo anenge ainewo musha wake achitsvaka munhu anofudza mombe nekuchengeta musha. Hanzi handisati ndakambosvika kumasvingo kubva zvandakasangana nematambudziko awa ndinonzwa kunyara, because ndainge ndichimbozivikanwa ndiine mari. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Nyaya dzenyu idzi dzinondinakidza kwazvo, uye zvekare dzinoita kuti ndinge ndichishanda pabasa rangu randinoshanda iri ndakadzikama hangu. Iniwo ndiri muveterani, ndakabva kumusha pari zvino ndigere muHarare. ndatova nemakore akati one day I regret zvandakaita pandainge ndimbori chairman mubato redu rezanu, ndakamhanya ndikaita dzungu. Inzwai zvenyu zvandakaita izvi. Nyaya yangu yakaitika mainge muri mugore ra2009. panguva iyoyo mukoma, you know kuti zvinhu zvainge zvakaomera munhu wose. Tose tainge tichimhanyisana nekutsvaka upenyu, kutsvaka raramo. Saka kumusha kwedu kwainge kuine rimwe gomo rakakurumbira. Pashure pemvura zhinji gomo iri rakabva ratanga kuyeredza. Saka ndakazonzwa nezvimwe zvovapfana zvichiti zvainge zvakanhonga goridhe, zvikatuya negoridhe zvichiti zvakanhonga goridhe mune rimwe bako. Ndakashamisika nazvo kuti zvinongonzi goridhe rava kungowanikwa mumapako. Ndakabva ndachizoendako kugomo kuya. By then mayouth emumusha medu vainge vava kutotanga, vamwe vaitonhonga goridhe iri nemaoko, kutonhonga goridhe. Saka sachairman wenzvimbo iyoyo ndakabva ndaona kuti iyi yainge ichazova budiriro yemuvillage medu. Ndakabva ndati mumwoyo mangu, Mwari matarisa mukatinzwira tsitsi mayouth emupati medu. Nhasi upenyu hwedu hwashanduka nekuda kwekuti ndainge ndiine dzungwa. Makore acho iwawo sekunana 2006 kumamisa kana kumamisa vanhu, taifamba tichimamisa vanhu nekuda kwedzungu. Saka ndainge ndiine overexcitement nekuvimba umwe bhururu wangu, mutungamiriri wangu. Ndakabva ndatora foni ndikakwenya runhare mbozha ndikafonera umwe minister wandaiziva kuti iyeye anogona kuzoita zvandainge ndichida kuti ange achizoita. Ndakamuudza ndichifara ndikati, shefu, kuno gomo raputika goridhe kuno, uyai munge muchizvionera mega tikwanise kugadzirira mayouth mamining claim kuitira kuti vange vachiwana mabasa, nyika ikwanise kubudirira. Ndakafunga kuti ndiri kuzviita zviri zvechipatrioti mukoma. Zvakanditorera mazuva maviri chete kuti ndione kuti ndainge ndakanganisa zvikara zvakauya nenzara mukoma zvikakomba ruzevha rwose. Wainge uri musi wechitatu pandakamuka
ndikanzwa mheremhere yematrucks. Kwakange kusati kwava mining claims, saka zvakatondishamisa. Ndakatozoti ndasvikako kugomo, vanhu ava vakarara vachishanda neusiku vainge vachitofenza gomo, vachitoisa fence vasingadi kuti vamwe vanhu vange vachizoenda vachinonokorokoza. Ndakaona maChina akauya nemishina yavo mikuru, maexcavator, vakatogadzira site, vakauya vachitungamirirwa nemotikari dzaminista uyo wandakafonera. Mayouth edu akatofunga kuti vainge vawana basa, but vakazotanga kudzingwa nembwa dzemasoja vachidzingirirwa. Mumwe nemumwe akange anhongawo goridhe rake ainge anhonga akaita musoro, ndiye akatowina ipapo. Gomo iri rakabva raitwa red zone, rakasoserwa pakaiswa fenzi yakakwirira. Minista uya haana kana kuzombondifonera futi. Pandakamboedza kuenda kumahofisi kwake kunoku kuHarare, ndakaudzwa nemasecurity kuti mdara usazvitsvakira matambudziko, iwe chingoenda unotengesa madomasi ako nezvivapfana zvisina kumbogara zvakaenda kuhondo. Mukomana chakanyanya kundirwadza ndechekuti mumba mangu zvinhu hazvina kuzombomira zvakanaka. Ndo pandakatanga kunetsana mudzimai wangu uyo ainge achizviziva ndiri chairman airemekedzwa, ainge ava kunditarisa neziso rekundinyomba, akati kwandiri, ndiwe dzungu boy chokwadi, wakange uri munhu ainge aratidzwa pane pfuma naMwari, iwe wava kuenda kunosaidzira mbembwe yawabata mushumba kuitira kuti shumba enge ichidya, uchifungidzirawo kuti uchazopiwawo peace neshumba. Dai wakangonyarara, mayouth akachera. Tarirawo kuti vamwe vana vevanhu vari kutowana capital, vako vana havana kana chavainacho. Wakatsvaka ruremekedzo rwaminista pane kutarisa mudanga mako. Mazwi iwawo anondicheka semunondo zuva nezuva. Kubva ipapo pazvakaitika ndinonzwa kurwadziwa, kunyange ndichiri mumupati, but mumwoyo ndakatombobudamo mupati, nekuti ndakaona kuti ndainge ndakangorindiswa pfuma yandisina kuzotendedzwa kudya. Nhasi uno ndine 65 years, ndinongoita zvechivhenda, ndinotengesa muHarare, but takatombowanawo mukana wekuti tingadai takashandisa mukana iwoyo kuti tinge tichizvisimudzira muupenyu, asi hatina kuzoita saizvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi inini ndiri muvet, hanzi pane pamwe pandakatombopindwa nemwoyo wekuda kubuda mupati. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakarorawo urere mumbawa, but now when I look back I don't regret, because ndatova nemabusinesses nemudzimai wangu tine makombi edu maviri. I am 40, iye ane 37 years, and tine mombe dzedu 11 idzo dzatiinadzo. Tinogara muPretoria. Mukomana ndakasangana nemudzimai wangu patouchline, ndaitawo zvekuvaka, saka tainge tiine shop iyo yatainge tichivaka. Makore acho iwawo ndakamuona akamira nemaSouth African, ndikabva ndamubvunza kuti sei ainge akasarudza kuita zvekutengesa muviri wake. Takabva tatanga kutaura, kati kasi muri kuda kundikecha here naibhuti? Ndikati kwete, handisati ndakambozviita in my life. Saka takazongotaura, ndikati ndinokumbirawo mafone numbers ako, ndainge ndakangonzwa ndichingomufarira, so takaramba tongotaura kudzamara ndazorara naye. Ndakabva ndatanga kumuda, akanditi ainge asingadi zverudo, asi ndakaramba ndichingomukecha kudzamara azondiudza kuti ainge aine nhumbu. Ndikati inhumbu yangu? Akati yes, pavarume vose avo vanondikecha ndiwe wega wandiri kurara naye pasina kushandisirana dziviriro. Takagara pasi, akati iye kuti aregedze kuita zvekutengesa muviri wake zvainetsa, zvaida tatanga taita start. Mukoma ndakagara nemudzimai wangu kubva muna 2017 kunosvika mugore ra2024 tichizotenga
kombi yedu yatakapedzera kutenga nemombe idzo dzatakazotanga kutenga muna 2024 kusvika pari nhasi. Mudzimai wangu akazosiya zvake basa rake raanoita rekukecha. Aitobva pandiri mukoma achitoenda kutonokechesa odzoka kana mangwana acho makuseni. Ndo zvandakaita izvi, but I don't regret at all. Ndinongoti chakakosha ndechekuti neumwe wako unenge uchiwirirana naye here. Haana zuva raakambondistressa, haandichiti. Kutengesa nekuchita zvakatosiyana because uko kwainge kuri kubasa. Ndini ndega murume uyo waaitendedza pakati pemakumbo ake tisingashandisirani dziviriro. Hama dzangu hadzizvizivi kuti muroora wavo wavanoti akarongeka anoziva kuronga upenyu. Aitoita zvekutotengesa muviri wake muPretoria. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.